inini gore rino ra2026 ndakazviudza kuti nyangwe ndikasvika shamwari yangu ichinyewa kana kuti munhu wandowirana naye achinyewa, handisi kuzonosvitsa nyaya kumunhu wandawo achinyewa yeye, because zviri kutikonzeresa kuti ndanokuudza nyaya yapa ndaona uchinyewa pepe wakunya negweseri wakunoudza munhu yakakunyeya futi kuti ndakaudzwa zvakati ishuwa here kuti waitaura pamusoro pangu. Uri kuzama kuprova chii? Ndazama kukubetsera kuti ini nyangwe ndikaona pari kunzi munhu wandowirana naye arida kuurawa, handisi kuzonobudisa information iyoyo. Ndinotouya kurufugwa kukuzochema ndakanyarara nokuti amuudziki nyaya, ndo problem. Mukaudzwa nyaya makuda kunoita dzvene risina basa makuinda negweseri yezva, ndiri kungokudza kuti gara uri alert kune zviri kuda kuitika zvakati. Ko problem ndeyeyi? Wakuda unoita makakwana here? Asi iti kana takuudzai nyaya mongochengeta nyaya idzodzo mogara muri alert, wozona zvinhu zvandikakuudza zvezviya zvazoitika, kwete kuti munhu uyauya akandiudza nyaya yachitonditembawo akuya kuzondibvunza futi kokuti ndo zvawakuita, wakuti tikataura go wakunolikisa yezva. Why imimi guys soka Sekuru muri sei? Ndiri nani hangu, ini vari sei gogo nevana? Gogo nevana vanofara, iri sei mhuri yako? Kwanetsa kuno sekuru chirayiro handichambozivi kuti ndozvifambisa sei. Mukomana wakadzoka kubva Joni uku, wakasvika namabhazi amahara awo. Wakabudirira kuuya. Asi pavaigara pachona vakatozongonzi vabve, saka mukomana wakasvika. Asi sekuru ndiri kugwadziwa zviri kuitika kuno, kana ndizviwisisa handimbowisisi kuti uchimunhurume here mwana wangu oita. Handizivi sekuru kuti ikoko paakambouya, nokuti paya patikambotaurana muchiti mukomana wasvika. Sei musina kutsanangura zvakakwana sekuru? Zvonetsa muzukuru zvotinetsei, because ndakada kungoti ndikuudze futi, ndikaona kuti ndogona kugadzisa futi, ndikati regai ndigozotsvaga imwe shira yekuzokuudza. Ndaitori mushira kuda kuzotokuudza nyaya iyo, asi inini pandakatomuona haana kundifadza. Ndikangotoudza mbuya vake ndikati uri kumuona sei muzukuru wedu? Zvikanzi mbuya vacho vakatoshambi vakangotoonawo zvandakangotoonawo izvo. Saka pandakada kunditaure naye akabva tochinja, akabva tondikwidzira voice, mongotovaziva kuti ndozvavari vanava. Kana because ndasingachahwisisi kuti ava munhukadzi here kana kuti ava munhurume. Ndopandakati kunaye achichawo kutitira chaakabva tondisimudzira voice. Nehasha dzine vanhu ivavo ndakabva ndangoti no it's fine, regai ndisiyane nazvo, ndichazotaura naye umwe musi kana tichazotaura naye. Ndakada kumbotofonera even anonzani, even sekuru vake vavakuru ava, chida kumbotovaudza. Ndopandati no it's regai ndinyarare. Sekuru dai mamakatotaura ipapo, nokuti sekuru chimbomirai muone kuti zvinhu zvakaoma sei, nokuti izvozvi chero zvaakapfeka ndoti chiko rumburuchusuku kwaanako akusi kwavanhurume zvachose. Mwana watoshanduka chava chimwe chinhu. Dai akatogarirako zvaitova nani, nokuti medu muno munyika hai vasingazvioni. Ini ndakatozviona kuti uyu munhu kauti angoenda kunyika dzekusvedzi chete dzikaidzi achagona kutinetsa munhu achikura, ende anogona kutochinja. Ndambozviona ini uchiri kurangarira kungoti handina kuzotaura newe. Ndakatanga kuzviona panhamo yambuya paya, ndikati zvii zvatava kuti mwana ipapo angasatauya kuno kuchoni. Sekuru munoti kungoita sotoda kuseka nhamo sorugare chaiko, asi handisina pisi nomunhu. Ndonyara raini rose noromutiji kutarisa kuti vanhu vakatarisa kudai
uone zvoita kupininidza ruvuno kude kupininidza ruvuno. Kana sekuru handingambogarisani naye handidi apindwa nechii Ashi? kuda taurai naye pamwe kuda mogona kuwanana naye taura nasekuru iwe. No, I can speak to malume. No, mara me. Izvo ne unondishurira ndisekuru chirayirwa sekuru runyararo chirayirwa. Mara I can't. Yesu. Mara I can't. Mara handizi kuti yapinda papi. Watopanduka I think pandiri kuuya inini I think ndichagona kubudirira kuuya next week. Ndakwanisa kuuya next week ndofanira kuuya kuzomutora musikuru ndine naye kuchipatara timbonomuongorora kuti zvichiri zviri mugurubhomo ndizvo here zvemunhurume kana zvatova zvemunhukadzi. Ndaimugezesa zvoyu munhurume handizoziva hangu kuti akana akachekwa. Vanochinja vana ava kana vangoenda kunyika idzi. Wakachekwa herewe? Vanochinja vana.